taikumbirawo kuti ayo hatichemei netariro. Pese panofiwa pashayikwe zvitaurwa asi zivai kuti rufu mutongo wakaiswa kare. Hanzi munhu akadzvarwa nemukadzi ane mazuva mashoma, mukadzi wacho achizofafura. Haisi nyaya kuti tisu chete, madzimai kazhinji ndovanzi vachiti handizosara ndichitambura nevana, but iwo unozouya futi. Saka tese tinodi inzira yedu. Ndaikumbirisa kuti ivai nemwoyo kana kuti nemweya wekufunga kuti ayo ukaenda hapana musha usina guva. Saka zvinhu zvinowanika, hachisi chinhu chinonzi chazoitikirei kwatiri. Zvinhu zvinowanika, mangoramba makabatana, maramba muine mweya wekunyaradzana. Ndochi chakakosha, nemweya werunyararo. Ndafarira kuti madzibaba magirazi vakurudzira nyaya yesocial distance. Zviri kwazvo. Korona iriko, takarasikirwa. Rimwe basa rangu randinoita randakavhoterwa nemadzimambo iwana vamashamo, ndiseneta unokumashwezi, ndindomirira madzimambo. Saka takashayikirwa naseneta vaperenzishiri, taigara navo mudare rimwe chete nechirwere ichochi chatikuchema nacho. Titori ndafonerwa naseneta chungu nhasi vachitaura kuti kuna seneta wakadi wakashaya zvakare. Saka hakuna kuti ndiwani unomira papi, unogara papi, wakamira sei, wakaita sei. Chinhu chakangoti chinoda kungotedzwa, tingoteedzera zvikurudziro yehurumende. Tinogona kushora kuti vazoti tisaende kumakupi, tisaende kuti asi zvine zvazvinotibatsira. Tinotenda maita basa.